Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV.
Tanga kwegore tasati tamboridza. Ivhevi tifuna kuti titsikise ambo zvamukuimba izvozvo. Sekuru vadati zvamukuimba zvichiramba zvichienda kumberi. Tapite pagono uchita nkhani waende kwakarekode nyimbo yawe na mtsikana muri pombo mashi. Mtsikana anenge aripo. Muronge mashi mupratikizembo pane muchitatani kumwe kupeno. Mozoona kuti munoronga sei. Ndofuna nyimbo yebude padecha mashi. Nyimbo yasekuru. Chadidi impano nkhondo yakanengo imbaba ndi nkhondo me. Ande Hondo yakanengo ndinotorwa zvishuwa. Kwete zvakuita mashi. Nchiro ndimamenya. Ene basa nechitoita. Chabwino. Chobali. Sudzukani ndimomenya pang'ono. Sinungo yayi ndimbobasira wasukuru wangu. Chabwino. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.